vanhu vanosapota ZANU-PF yaipano muri kufila sei manje? Right, Whitney Uchivhayo azviita zvekare. Vanhu vaitaura pamazuva adarika aya pakabuda maaudios aya vachiti ye Chivhayo abhana kustate house, vamwe vakati Chivhayo achadi kuonekwa padhuze napresident Mnangagwa. Indikabuda zvangu ndikataura chokwadi ndikati zvamuri kutotaura izvozvo muri kunyeba. Kana makanyatsoteerera kushingi hwainawo paaitaura pamaaudios aya voice rake raibuda achitaura kuti kuvakomana kana mimi muchikwanisa patone imwe mari iri kuuya, kana muchikwanisa kuivharisa itai zvamunokwanisa kuti muivharise, but iri kuita sei? Iri kutoya, meaning vakomana ava vanenge vatone maprojects nemadeals avanoita ekuti haachareveseke paextend kana kuti palevel ravanga vatori pazvinhu zvavo. Pakabuda uya Niki Mangwana achitaura Akira zichinji, ndikati ava vakangojaira propaganda, saka hapana chimwe chinhu chaangambotaura chisvinhu chekuti munganzwisisa, because ukaona uya muchinda wokusagerwa musoro George Charamba asina kudairira nyaya dzacho kazhinji chibva mangonyara musiyana nadzo, because panenge pasina kwadziri kunyatsoenda nyaya idzodzo, ani mabata nyaya icho. Nhasi vabuda vari vese pre-Cape Farm, and this is the second time, because pane imwe wiki roradarike pane imwe event futi vakabuda vakaonekwa vari vese, vanhu vakatotaura kuti aizve ko Vachivhayo varatidza kuti vamudhuze vakuonekera kana muri kuirangarira. It was, kana ndisiri kukanganisa, inofanira inge iri event iya paivhurwa chechi kuside kuya inofanira iri that event yo vakabuda ari ikoko futi Chivhayo. Vanhu vakatanga kutaura iko zvine zvanyatsoenda ku-Cape Farm hakungoendwe, kana muchida imimi munozviita munoona kuti vamwe vacho munozviita muri vanhu vezanu, endaka usina kuinvite kuona kuti unopinda pe. Kunoenda vanhu vanenge vakainvitwa vaudzwa kuti muri kuuya ku-Cape Farm, aonekwa ariko chitaura itinzwa kuti muchaitonga sei nyayo. Ndakakuudzai ndikati vanhu ivava vantori vese is part of the system. Zvimwe zvese zvomunenge muchitaura kana zvimwe zvine zvitaura vanhu zvinotowanzomeka sense zveshe. Nhasi ndine imwe audio yandinayo panapa yandoda kuti muteerere about Whitney Uchivhayo iri kutaurwa. Pane munhu ane maonero ake. Kana uchingoona zvako zvekutaura nhamba ndidzodzi unobva wazongondiudzawo kuti unenge uchituko kudi, but kana vanoda kutaura in the comment section munotaura comment section toonesana maonero nemafungiro. Kana uchinge wapedza kulike wobva wandiudzawo kuti uri kuionawo sei. Wangu chikunyanya kundinetsa inini ndechekuti vanhu vese vari kungoti Chivhayo musarwadziwa neChivhayo semurume aitaurwapo kuti musatuke nyika. Hakusi kutuka nyika kwatiri kuita hama dzangu, but nyaya itoripo ndeyekuti zvakafanana nesu titori muno muZimbabwe antika totorara usiku wese tichishanda, but chinobuda hapana. Azvazvona, so kuZimbabwe kushanda chaiko chaikoka kwakutoita nge kushanda ndokwakutoita nge akubhadhare. Vanenge vachiita zvodhira zvematsotsi ndo zvinhu zvakuita nge zvine bhadhara. Saka ufunga kuti nyika yacho inobudirira sei kuti kana vanhu vasingazivi kuti kushanda ndokunofanira kubhadhara. Madhiri ndiyo yakutobhadhara zvakafanana naChivhayo izvozvizvi. Iye akutotaura izvozvizvo kubvunza Chivhayo kuti ndeipi kampani yakashandira. Hapana anombozoti Chivhayo akashanda kampani ipapo. Hapana anotombozoti kupi kwakambomukira kana kahwani. Munhu anongonyuka kunge munhu ari kuvhima tsenzi ongotanga kutengera vanhu mota. Tine vanhu vakaita sana Bill Gates ana Steve Masiwa chaiyo ikoneti chaiyo indorwadziwa nedhata chaiyo kuti akupe mahara hazviite, but vanhu vanotozoti Steve Masiwa ane mari, but havadaro. Munhu anongonyuka kupota ndeipi nyika yawakanzwa iyoyo ndifambe ichitengera vanhu mota, even kuAmerica kana kupi kana Nigeria ndiani munhu akabuda achidai so. Zvimwe zvinhu zvinoshoresa nyika yeZimbabwe izvozvo kuti munhu anofamba achingotengera vanhu motokari munyika, tobva ikoko toti mune nzara, mvura haisi kunaya, toda chikafu, munhu achitambira kutengera vanhu motokari, mari yacho inenge achimboiona kupi? Aiwa, hatidi kudaro. So tikutorwadziwa neupenyu zvisingaite munyika inoyi, tikutorwadziwa zvisingaite, hasi kutifadza kana zvachose. Seni zvangu handisi kutombofara kana zvachose.